Makadi makadi muri Zimbabwe zita ndishumba kadzi nasi pane nyaya iri pano muri Zimbabwe zvamunoziva tinoita kupai nyaya dzinonakidza dzinopisa dzinotonhorera dzinorwadza dzinogodora dzinobhohwa dzinosimudza mahlauzano mukati memuviri nasi pano pane nyaya yengirozi ingirozi yanzi ngirozi yakati baba mapenyerwa ngirozi yanyu yapenya ikananga pachimhandara chitambo chemwanasikana mukati mekereke zvitendero zvinosiyana muri Zimbabwe asi ndaudzwa kuti pano pane nyaya yengirozi hanzi ngirozi yakapenya ikanoti mwana wangu ndakamupiwa ari mudiki naye akaenda baba wake achienda kusouth zvikanzi ndagara nadeti akakura nini akatanga kuenda kuchechi kwangu nekuti akangaiti chechi mbiri mumba taenda kumusangano kubocha wegore gore rapera muna July ndopakadzika mweya uchiti uyu ndiye mukadzi wauchaita sei waucharora ini handikwanisi kurama nekuti mutemo pari wechechi mweya wakadzika uchiti uyu ndiye mukadzi wako unoita sei unotora mukadzi wako 19 years wakaroorwa nemakore mangani ndakaroorwa ndine 18 ndisanangurira kuti wakaroorwa sei takaenda kumusangano taenda kumusangano pakadzika mweya abva chini ndofanira kuroorwa nemurume wakagara skaini ndopandakatoroorwa nemurume kusi isusu kuchechi kwedu hatitendwi kana mweya adzika achiti unofanira kuroorwa nemurume ndomurume watinenge tichitofanira kuroorwa naye inini ndakazofunga izvozvo nokuti nezera remwana uyu ndiwo rakavangara akandikachamadza kuti nezera rake kuti auye pamba pangu ndiwo rakandirwadza nokuti nemurume wangu inini kusvika tikure kudaiso atinambobvira tasangana nedambudziko rekuchechi rokuti vanonzi uyu ndiye mukadzi wako kana kuroteswa hakuna kuti tive tiri pano nhasi mwana aita mimba mimba yaanayo yaane 11 months haisati yasununguka zvatoratidza kuti pane zviri kuitika zvisina kumira zvakanaka takambosiya chiti ndevekuchechi pane zvichaitika sikuona kuti mazuva aroramba aita se achifamba mwana da kufambirwa ende iwo havatende mune zvatinotenda isusu isusu tinoti kana mwana aita mimba tine zvatinoita sechivanhu vedu makurire atakaita saka kuchechi zvavanoita hatizvizivi takuna mwedzi yawandisa havaende nemwana kuchipatara mwana ndaitomutora nerwisei achiuya auya kwandiri vava munini zvakamira zvakadai zvakadai handi kuchipatara umbunorema kuti zvakamira sei sudziri kuti mwedzi yaita se yawandisa saka skani yakataura kuti mwedzi yapfuura hatina zvikwanisa kuwana mari yekuenda kusikani but mwedzi ndoyatakangoona kuti paakati abata mimba nemazuva nepaasvika mwedzi wakadai vakadzi vakuru chaivo vanokundikana kuverenga mwedzi yavo kuti hakusi here kuti mwana uyu akatadza kuverenga mazuva ake hakuzi haatadza kuverenga mwedzi yake inini mwana achindiudza kuti chete mazuva angu adarika ini ndichitoziva kuti zvechokwadi mazuva emwana adarika takaenda kuchechi kwedu kunonzi kuchidzidzo kunogarira vanhu vematendeti ndikanomutarisisa kuchidzidzo vekuchidzidzo vakati mwana ngaaramba achi achiteurirwa mwana achi achiteurirwa kusvika aita sei asununguka asina kudiwa kuti mwana uyu ane vabereki vake wokwandaka zvarwa ini handisi ndotonga mwana ane kwake kwandaka zvarwa wekwandaka zvarwa wakazviramba kuti aiwa kwete gatitibatsire mwana wedu kuchidzidzo kana ukasvika mwedzi yake ukapfurikidza kwano zvanyanya vane zvavanoita kukusunungusa kwavanoita ndakatombotiza murume wangu ndichienda kuchipatara nababa ai inini zvangu pachitendero changu zvakandinakira ndanga ndisingazongozivi zvangu kuti inini namai guru tasvika pakuonana zvakadai but dai pasinoitika izvi ainini zvangu kusati vamwe zvakandinakira ipapo zvangu handirambe kuti kuchechi ngirozi ndoo yakaona ndinozvigamuchira hangu asi ini ndakakurwadziwa kwandakanga ndangoita hangu machechi akasiyana siyana nemitemo yemachechi yakadii yakasiyana mitemo iripo wamachechi haisi mitemo yemubhaibheri mutemo womukuru wechechi yani isu mukuru wechechi yedu anoti nyangwe dai wakatyo wakagumba vanoti gumbe iroro rinorapwa nemvura kusvika raita sei rapora vanotoriisa miti rega kusvika rapora saka isechedu haindi kuchipatara ya izvozvo izvozvo hazvo inini hangu handitenderane nazvo handizvifariri mwana anofanira kuva ane sarudzo yake kusarudza murume waanoda kwete kuti mweya unotsvagira mwana murume izvozvo handitenderane nazvo chitendero ichocho kwandiri ndosandati kubva pokutanga kuti mwana awanikwa nemunhu mukuru asina zera naye ava murume wake handitenderane kusiya mwana ariko mwana wacho ari kuda murume wacho panofa kuti mwana wacho ane kodzero dzake dzaanoita handikwanisi kuzombombunyikidza zvakare iye wacho izvozvo zvaitika uri kuda murume wake akabva atenda murume wangu ndinomuda zvabva zvandiremera asi ane dambudziko rinda kugadziswa riri paari nyange zvake murume achimuda aane pamuiri pasina kumira zvakanaka unotongoti wogadzisa dambudziko riripo kana pazvinozonoitika kumbiri tozosangana nazvo
taida kudzidzisa kumhuri yeZimbabwe kuti kana uchipinda chechi kuchechi kwauri kana ichibvumira abarika unofanira kuzvigamuchira ndoo chinhu chandoda kudzidzisa kumhuri yeZimbabwe saka uchasunungurere mwana uyu kana kuti momirira sekuru vazviite ndichamirira sekuru kuti vazviite ini ndozosunungura mumwe wangu kuti ndigarisane naye chaita kuti tisvike pakuti ndiuye kuno ndaiona dambudziko rako ramazuva awanda ndichibvunza mwana kuti zvakambomirira sei muri kumhorongei zvikanzi vari kungonditarisa ndakadaro ini semubereki ndinobva ndarwadziwa kuti ah ko mwana tine nzira dziri dzatobatsirana nadzo mwana handikasiye mwana achiparara ava handizvo zvekuchitendero zvavo kuti vanozvifambisa sei handikwanisi kupinda muzvitendero zvavo ndinopinda muzvizvo kwangu saka ndikonditita sanungwe zvekwangu semubereki anorwadziwa nekubereka ndakaona kuti regai ndiite nzira yandinoziva inobatsira nekusungura mwana ndozvaita kuti ndisvake nzira dzekuti ndisvike pano vatisemoko kuna sekuru ega ndichateku vagwereraisabvanza rakanaka hanzi rakanaka nasekuru ndichida kuringa vazukuru vako muchisika mumatare muno hanzi chinokonai vazukuru muchaya matare muno ndodo nhunha nebatutu mukati mechiraramo nhamo nematambudziko mukati mechiraramo mukati memhuri mukati memusha kuti maita nhau hanzi kuti mune nyaya hanzi ndichindoringa ipapo hanzi ndichinotarisa ipapo ndoringa pane mimba ndinoona pane nhungu yaifanira kunge yakandobatsirwa inofanira kunge yakandozvarwa yaane mwaka yadarikidza hanzi yaane mwaka yadarikidza ndona uya ndiri kundoringa mudzika mudoma hanzi ndona uya ndiri kundoringa chimupinda mukati mematare chokwadi icho chasekuru ndona uya tisimudza ndomadzidza tisimudza kuti tisvike pano hanzi chokwadi asekuru ndona uya tatisvike pano tisvike pano asekuru hanzi ndichida kuringa irakare ndinonoona kuti hani mahwambe kutanga kutekera hanzi tinokonai mukati medare hakasike kutanga ndinoringisa ipapo ndinoona mambopamba hanzi ndinoona mambopambahanzi hapana randinoona ratinorabatsira asanzara ndaona razarura iya chokwadi asekuru ndakatofamba ndikatenderera kutanga kuti mwana wabatsirwe mimba yaenda ive zvemanzi kana kuchipatara ndakaenda naye vabereki murume wake asingazive ndinoda kuti vaita zvechechi ndoda kuti mwana abatsirwe hanzi asekuru tafamba zvechokwadi kana kuchipatara takasvika asi takaenda nechivande murume wake haadi kuti aende kuchipatara asi danhu asazotekera kusvika mukati medare asekuru ndinoda ndinokureverai pano vazukuru rekuti ini pano handitoreda betani hanzi andokudzai vazukurusekuru vaite nematuzvaaakuyakutondiona pano muzaite semunoedza matare imi vazukuru ndinoda kuti unge uchiita ipapo iwe muzukuru ekaasi randinoda imi mavambe ipapo ndinoda kuti mweose mumwe nomwe atambonze zvinhu zvake ipa hanzi umwe nomwe ngaatambanze maoko ake ipapo ndinoda kuti iwe muzukuru unyamuke ipapo ndotora mbiya yehondo iyi ndoda ndomwidze mumwe nemumwe mukati mezvanza zvake ipapo ndinera ndinoringisa ipapo ndinoringa nhau ipapo zarai maoko iya aenda kureverai vazukuru hanzi ndora ndikadini pano handidi vanhu vanoyese vanondiedza panohandiiremazizi pano handiperekina pano hanzi sekuratere kutamba pano handidi kutiwe ndipedza nguva nekutenderera ndinoda kuti mose munga muchitambanudza zvanzapo iwe uyo ndiani wako hanzi uyu ndiani wako hanzi mukadzi ningina wangu asekuru paakasvika babanya pakwa iwe mahwambe achitanga kutsika pane tsoka dzake uyo wakafara nazvo hanzi paakatanga kuya mukati memusha wakamufarira here hauna kufara nazvo zvinova marume wakamupangira here iro hanzi zvino murume wakamuudza here mukabuda neripi hanzi mukabuda neripi iya ndati makabuda neripi pawakamupangira iwe makabuda neripi wakamuudza iya iwe chizukuru changu iwe iwe chizukuru changu iwe
Mukuru. Anza akanesa mukuru asekuru. Muri Zimbabwe.
zvakaoma. Hanzi kune zvitendero zvakasiyana siyana. Hatituke zvitendero zvevamwe, hatishore, hatidzikisire. Isusu tinongozviona, toziva, togumira ipapo. Hanzi chitendero, kune ngozi inouya yodzivisa kuti iwewe baba nhingi, kunyange wako une 77 years, mwana nhingi ndiye ava mudzimai wako, kana musikana nhingi, chero ane 18 years, chero ane 14 years. Zvataurwa nengrozi ndozvinotendera vanhu, ndozvinopfuma. Vanawo sekudzidziswa kwavakaita ngrozi ikangoti iwe wapiwa baba ava kana sekuru ava, hauna mhikiso yauinayo, unofaura kutozvigamuchira. Asi ini zvandirwadza muri Zimbabwe. Zvandakamboreva ndikati barika moto unopisa, barika harigamuchirike. Vatenderi vari muzvitendero vaakutisa zvitendero vachienda kunotsvaga mishonga netsuno kudzin'anga kuti vawane kubvisa auya kuti vaite pabarika pamwe chete. Muri Zimbabwe, nyaya yemudariro mainzwa. Ndatenda muri Zimbabwe.